Muri yeZimbabwe aiwa zvazvinyatso kubuda pachena kuti vajob scholar hapamborina kana support yavainayo, havamborina kana mafollowers anombovatevera, nokuti pane chitiko chakaitika paweekend apo patakaona vajob scholar pane vhidhiyo rakatenderera aiwa vachizama kuda kuunganidza vanhu but vanhu vakaratidza kuti havasi kuteerera. Vanhu vanopa conclusion yekuti aiwa job scholar taimufarira achiri kudivi ravanelson chamisa, asi panguva inoi hachisisiri chinhu. Satamboendera mberi muri yeZimbabwe nokuzireba wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti nhau idzi dzinomboda mubepa redu reJulius News dzichinzi hongu vajob scholar vakazivisa ramangwana rekugadzira gungano revanhu, asi pari zvino vanofanira kuva vava kutotanga kuona mashatiro edanho ravo sezvo vave kuteverwa nevanhu vaviri chaivo. Saka ndozviri kutaura nhau idzi aiwa vajob scholar vakuteverwa nevanhu vaviri chaivo. Saka vari kuendera mberi vachiti chitiko ichi chatovaratidza chikwadi chemahara chekuti kufarirwa kwese kwavaiitwa yaiva nyaya yekuti vaiva navanelson chamisa, nekuti hapana kana umwe wemumigwagwa avafarira kana kuimba zita ravo kunze kwevanhu vavangopinda navo mudhorobha. Aiwa muri yeZimbabwe ndochokwadi chiri kachipinengura zvichinzi aiwa vajob scholar havanga na support. Kungosiya kwavakangoita vanelson chamisa hapamborina munhu akazomboda kuvatevera. Saka muri yeZimbabwe chimboyambotudza kuti ship iyi iri kudhiraivhwa navawiwa scholar ine kwainoenda here? Pindai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakana kusubscribe kulike pachinotina on the bell icon kuti rambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.